Kona papa Isabel vari kurova jive mu studio. Kwakanaka here. Ndiri kuona Baloyi tine gore rimwe rikaita road show. Pane mumwe muchinda airova kasongo kanzi Benz. Aitani namudziwa anonzi Albert Gatz. Saka manje Baloyi pamuri kuti kubva kusungura iye uyu musamborunzi kudiwe maiwe uyu unonzi wana Peter Tineti andize kuti vanoshedza kuti kudini asika ndodze kwavo kai ndodze kwavo ndika tsika masika timatsilele asio majoko chauke pane munhu anogona kuwapedzera ndiani Mpegesi Edmo kana zvaita sei ndinomupa salary yangu yese ya December adi Edmo akatamba unochengeta Mpegesi mari mwazi anouya zviko zvokuti Edmo akatamba ndomupa salary yangu yese ya December Mpegesi kana uchizvinzwa wapinda nokuti ndotemba newe zvakangofana na Davison Magaya kana akatamba ninipasa kadi rangu ndianopedza 6 minutes to 10 nhasi makabatira kumuri yeZimbabwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndikuzivisira ndakaita kuremerwa Zimbabwe semunoziva ndiri monyaka ndakaita kutakura zvimwe pasi pemakumwe zvimwe mubvudzi zvimwe munzeve zvimwe kumisana pese yes ndakaita kuhakatira wani murume mukoma KB akasungirira nezuro nokuda kuti aziva kuti mukadzi ari kuenda kubhawa ndobva zviyemwa baba Isabel mati chii chakaitika murume akazvisungirira nenyaya yekuti aziva kuti mukadzi anoenda kubhawa kupi yeZimbabwe tobvapo pahwedza kuna baba vakarova mwana akafa ndokubva vanyepera mapurisa vachiti kuvanhu mwana uyu angobuda mumba achimhanya achishedza zita rambuya vake vanoye mai vangu vakafa achingoti gogo achibva donha pasi achibva afa iye ari yarowa mwana mushure mekuti mwana anga kuenda muECDA akanotamba achiudza vamwe kuti maitishainira nesuwo taane mombewo dzedu apo mombe dzakadziridza kuba dzakatosungirirwa musako andiri yasimudzampata tirove pakatsikadzika andiri yasimudzampata tirove pakatsikadzika andiri ya simudzampata tirove pakatsikadzika andiri ya simudzampata tirove pakatsikadzika papapati andisati ndabuda muhwedza imomo kuhwedza ikoko ndopinda muchiweshe kwaRosa kuna baba vakaroora mukadzi kusvika kuita vana vaviri umwe akatoroorwa vakangosungira chete havana chavakabvisa mukadzi achibva afa kudaro ndokuratidza pekuchera guva racherwa rasvika mumabvi zvikanzi aiwa zviitezve imbomirai vakomana hamungotori mwana wemunhu senge huku kana mombe chaiva ikandotengwa 1 tukura chi mari kuchibva kwabviswa $280 saka izvo zvanga achiita matare but nyaya iripo iri kutaurwa nevamwe veukama pamusoro pemurume uyu asina kuroora achigara nevana vevanhu akarodza vana vake akarodza zvakare vamwe vehama samusara pavana but haana chaakaita ndinayo zvakare ndine nyaya mukoma KB yekuhwedza zvakare yevanasikana vaiti kana vakunovhura mombe mudanga vanoona mushandi akamboshanda achifudza mombe apa but akafa vana pakangoudza baba kuti baba tiri kuti kana takunovharira mombe tiri kuona mukomana uyoyo aimufudza mombe pana paakafa vachibvanza nchedi kuona ipano vachibva vadzingwa vakanogara mustriti zvacho zvaita kuti nyaya ndiwe nayo nhasi ndo zvamamirira muri kunzwa kuti baba Isabel vakagukuchira vakaremerwa nadzo nyaya kune avo vanenge vada kusvisa nyaya pachimuti munobatika sei icho kwadi muri yeZimbabwe munondibata panhamba isina chipomero nhamba isinganyadzise nhamba inoti iyo 0771 545 025 0771 545 025 namba musaibipa 2 musafona neprivate number 3 kana mafona mukanzwa kuti ndini tsudzurai musamboti ndepi zvakamira sei nokuti yakamirirwa nevamwe namba ndiye mochete taakutotsudzura nditika uyezve kana muchifunga kuti pane zvimwe zvamunoda kubvunza kwandiri zvamunoziva musati mafona tora bhoponji nebepa kwaite kuzotsvaga bhoponji nebepa takabata foni yakamirirwa nevamwe kwete namba ndiyo kufona asi musabipa. Good morning KB na Bozo mamuka seko tinokutendai timu chimuti nokuti varaidza kuno kwa jecha takafara chose takava nenguva yakanakisisa ndinonzi Inoki pereka kwa jecha
jecha ivi makoni wese kusvika kwati kweva chichamba chete nemiti nokutendai nekusarudzwa kwamakaita kaNational FM radio zvikanzi aiwa hakuna imwe session inobata kunoku chimuti chakanyanya chakabva chapindira right chakabva chapindirwa nevauto Frank Sitole mati Frank Sitole aita sei striker zvokutoti tinogona kumisa coach wenational team akakwanisa kugara nene pasi anoona timu ichisimuka amai mahedha chete pamutambo wakatambwa neazuro kuengland Monday Night Football Manchester United versus Bournemouth wakapera Manchester United 4 Bournemouth 4 kugara kwemukombi Papa Isabel is ready kuti vadzibhozhongore regai kavanyudze gejo muchirongwa bhozhongora segment part 1 tsika mwana tsika Baba Isabel Zimbabwe yamirira murume kungoziva kuti mudzimai wake ari kuenda kupawa avasungirira beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down heaven oh Varoi havana piro mumba iwe tsudzura itenzwe icho kwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino Zimbabwe ndakabata ndakapakata nyaya ndoda kutanga nayo pazuva ranhasi muri yaZimbabwe inyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti paka wedza St Barnabas hendibeni ushe sabhuku munoda wafa wedza St Barnabas hendibeni ushe sabhuku munoda wafa right chiri kuti kudini icho inzwa iZimbabwe nyaya yakaitika mukati menzvimbo iyi inyaya yekuti izvo kune murume anganitsike kungurora vakadzi vachienda achiita zvichikorokoza uyezve akamboita macases kumashure ekuti asi kunonzi anombotorera vanhu zvinhu pasina kuwirirana neimwe nzira tingati kuba murume uyu mukadzi wake akaenda ane kamwe kamba kainako baba vake zvakare vaanogara padhuze navo vane musha wavo wakasara vari 1 zvakare nokuda kwokuti mudzimai wavo nekuda kwenguva yaMwari akatisiya nenzira imwe ndingati vakafa ane mwana wake 1 watingati grade yatingati ECDA ndokwanga kuenda kuma 6-7 years ari mwana komana mwana uyu baba ava vanomboda kukorokoza vachidzoka vachienda kukorokoza vachidzoka mwana akabuda akaenda kunotamba nevamwe baba vakange vauya mazuva aya kubva kwavani mushanda vari baba vauya kudaro mwana abuda achitamba kune vamwe mwana akasvika ari mukati mekushainira mukati mekutamba nevamwe kuti munomboti kumba kwenyu kune mombe chichichichi aisi zvinhu zvakazoitika baba vangu vakatenga mombe tine mombe dzedu dzasina kukwanisa kutaura nhamba yemombe dzaba kutongwa nani nababa vake kuti ingani but achitaura zvinhu izvi aiudza vamwe vake mukutamba mukuudza vamwe vana nyaya yachibva yateka kutenderera kuti baba ava vane mombe dzavainadzo kutenderera kwakaita mwana shoko rakapinda zvakare munzima baba sekuti kuna vamwe vati makorokoto izvi tiri kunzwa mwana chiti makatenga chi mombe but mombe dzinosvika pamba izvo dziri kufungidzwa kuti mombe dzanga dzakatosungirirwa musango zvadaro baba vakadana mwana ndokubva varova mwana tikusvika mwana afa mwana afa kudaro vakazokwanisa kuzivisamo kuti vanhu vazive kuti mwana afa shoko nekutaka kutenderera mukati menzvimbo vanhu vakutozeri pamba pane rufu kwokuti mwana afa vachibvunzwa nevamwe vakataura mashoko ekuti izvo mwana uyu abuda mumba paabuda mumba achimhanya anga achishevedzera kuti gogo vari kutaura ndiwo mai vake murume uyu vakafa saka ndo paadonha pasi achibva ngoti si mapurisa achibaya mwana akatorwa akaendeswa kupi kumochari aendeswa kumochari baba vataka kutorwa statement vari mukati mekutorwa statement vane zvavaingonyorawo mapurisa vachinyorawo iye achibvunzwa vachinyora mastatement ava vanoda kutaura mhuri yaZimbabwe vanonyora mastatement ava vakomana vemabhandi nemadzimai emabhandi yatinoti ZRP Zimbabwe Republic Police vakadzidza mutemo wokutsvaga chinhu chaitwa usipo vasipo vanogona kutsvaga ende vane nzira dzavanoshandisa vakamirira zvakawanda vanoshanda vakapfeka uniform yenyika
Zvadaro vanyora kudaro mwana akabva aiswa mumochari. Aiswa mumochari pekunzi mwana aitwa postmortem, takuda kutotora mutumbi. Baba vakabva shaikwa vakavhotisa. Ameno manyorero avaiona vachiita. Pakanzi iko zvinozaura mutora mutumbi anofanira kuenda akamira. Ndi baba vana amai vemwana uyu vakasiyana kudhara. Baba ndo vaigara nemwana. Baba ndo vaigara nemwana. Achigara nababa vavo, mwana aigara nababa. Kana vauya votora mwana achidzokera kwa sekuru. Sekuru havana mukadzi, vanogara vega. Iye mwana uyu haana mukadzi, anogara ega. Saka mwana uyu aigara dzimwe nguva nababa vake kana varipo, dzimwe nguva nasekuru nokuti ndo anogara pamba. Right. Baba vakatiza mutumbi wada kunotorwa auchina chamirira. Kuti vakafonerwa amai vemwana uyu vakarambana nemurume vachibva uyo ndokuenda kuhospital, ndokuenda kumochari, ndokusaindira mapepa, mutumbi uchibvotorwa. Mutumbi pawakatorwa ndokubva wauya ndobva wachengetwa. Mutumbi wakachengetwa baba vasipo, asi hapana kavanongedzera, vakatiza vega. Okay. Right. Vanhu vaviga. Kana vaviga munhu, vanhu veukama vanosaririra. Toita sei? Vichazofambiswa sei? Tichirona mangwana kuguva kuti wakamira sei? Usiku iwo wapedza kuviga mwana, murume wetocha kumapasi 3 apindira adzoka. Ndokupinda mumba ane kamba kake kamugaripo kakangodaro so. Ndobva apinda vaikukama chivaona light vachibva vamuona. Vataura naye. So zvakamira sei. Zvikanzi kune muchenji yangu namudhara wangu chi. Zvikanzi alright, mazononoka kusvika. Mwana taita sei? Tachengeta. Asi zvofamba zvakanaka, isusu hama tiripo plus mudzimai unoita zvomudana kuti zvifambe zvakanaka. Vachimuvaredza. Vakomana fonera mapurisa. Mukamba police station. Mapaziva. Vakomana pamukamba. Ndipapa. Pawedzas. Eka. Vakomana pamukamba pawedzas. Basa vanoshanda. Vakomana pamukamba police station. Iwedzai. Mukamba police station. Kana muchigona zvinhu sando dzenyitokupai. Ndo basa ramakapindira iri. Baba Isabel. Baba pavakadzoka mushure mekudisapira, mutumbi uchida kunotorwa kumochwari, kusvikira vazoshedza aive mudzimai wavo, akauya vakatora mutumbi vakachengeta. Kusvikira baba vazodzoka, veukama sei vakazoshedza mapurisa? Vane zvavaiziva. Pane nyaya yaivedzerika yainzwika kuti iri kuitika. Na ivo zvakare chavakatanga kuziva ndechekuti baba nemwana vakati sei? Ndo vakadhila nemapurisa. Zvakaitika ndiwo vanga varipo kufa kwemwana wavo, kufamba nemapurisa kuendesa mwana kumochari, kutora kwa statement ndiwo zvari kuviga mwana vakutiza. Ndiwo vanofana kufeza nemapurisa. Saka vane zvavaiziva zvanga zvakuitika kunzi mwana uyu kupostmortem nezvakabva kupostmortem nezvakataurwa nababa hazvisi kupindirana. Ine postmortem yanga oneka kuti pane zvakaita sei zvakaitika. Right. Mwana achibva avigwa pakutanga papasina postmortem. Mwana kangovigwa. Okay. Right, achibva achengetwa nekuda kwemukadzi. Baba vari wapasi. Usiku uyayi baba vadzoka baba. Police ndobva yadanwa. Vaona kuti anogona kubuda hama dze hakaka vataimono. Isusu hatina makavs ane police. Isusu tina makavi. Sungai munhu. Ndobva sungwa nemakavi. Mapurisa epamukamba achisvika ndokutora munhu. Vachibva vaenda naye. Ivo ndiwo vanoziva zvavanga vakanyora. Zvikanzi no problem. Vanhu vakazoviga vanhu mwana uyu vanga vari vashoma. Nokuti baba pavakatiza kuti chii chiri kuitika panapa, vachibva vaviga munhu. So vaviga munhu, baba pavakabatwa vachibva vanokandwa mukati. Vakandwa mukati zvikanzi nemapurisa vakomana. Vese vakanga varipo paviga mwana uyu zvakare. Dzokai. Ndobva vadzoka. Fukunurai kuva. Ndobva fukunura kuva. Mwana ngaadzokere postmortem. Ndobva postmortem. Saka izvi zvitora nguno kwatiri kuita. Mwana akafukunurwa. Baba pavakabatwa vachibva vakandwa mukati. Mwana achibvanzi ari kuitwa postmortem. Saka zviri kuya kuti kunenge kuri kunzi mwana uyu anenge akakekwa, akazvimba, kwakavanzika. Plus mwana ane shamu dzakamurohwa. Baba zvakare vanhu vesekuru vemwana uyu, baba vemurume uyu ari kufungidzwa nezvakaita pamwana. Vakabva vabatwa zvakare ndobva vakandwa mukati. Nokuti pavakabvunzwa zvakare vari kunzi vane zvavaivigiridza panyaya ishi. Sekuru vaigara nemuzukuru. Kuvigiridza ikoko zvakare vakabva vakandwa mukati. Mwana wavo zvakare akabva akandwa mukati. Mwana akafa achibva fukunurwa. Postmortem yakapera, mutumbi ukaitwa, then wakavigwa ere mutumbi? Mutumbi wakavigwa pekutanga. Asi izvozvo after postmortem. Aiwa, izvo yaiko zvinhu zvese yaitwa. Yechituwa yaiko zvinhu zvese yaitwa. Okay.
saka izvezvi baba vemwana vari mukati, baba vemwana kana kuti sekuru muzukuru akafa vari mukati, tamirira postmortem zvinozvi izvi ndiyoti kudii, asi akafukunurwa. ya pakaipa ichakaitika kuwedza kuSt Barnabas Headman Ushe sabhuku munoda wafa muri yeZimbabwe. Nyaya inofungidzirwa kuti ndo yakaurayirwa mwana uyu kana kuti muzukuru, yokuti akataura kuti takazotengawo mombe dzedu. Mombe dzacho dzakawanikwa dzakazikanwa kwadziri here? Mombe dzikutoonekwa dzichitenderera, dziri kufungirwa kuti baba pakaziva nyaya iyi manyaya mwana dzakanosunungurwa, ende zvichokwadi kune mombe dziri kutenderera. Imombe ngani? Imombe dziri namba vanozvitaura bati kutori mombe dziri kutenderera dzisiri kuzikanwa kuti ndedzani. 0713938538 0713938538 Paris norega ikati mbonzwa kakuti vateereri manyama vanoti kudini kubudikidza kane ichi chekuhwedza sezvo baba Isabeuka vakadzipakata vakadzigukuchira. Inotenda maita basa muine zuva rinotapira. Ndatinda mukoma kanyemba. Christmas munenge muri kupi? Ndinenge ndirimbo ndiri kubasa mukoma kanyemba, zvakatidzvanya ndina mari ana bonus. Zvakapresa. Bonus yangu yakarohwa yese nevakazi. Yakaita sei? Hanzi bonus yakaita sei yakarohwa yese nei? ndanzose kuti nevakadzi. Ndo zvandanzwa kai. Baba Simba Addington Mphwanya kana muchitinzwa tisendere message mati bonus yakarohwa nei. Koye paguruve yamira sei nhaye amana dzakabatwa here mhondi nai baba Isabel? No, yepaguruve mukoma KB mafoni ari kunaya. Chokwadi chiripo tinotinda sekuti kutaura kuti vakuru kunze kuchaiswa security yakati wande inobatsira. Tinovimba kuti senyika ine vanhu vayo vanoziva nemabasa ayo, ticharamba tichinzwa kuti instead yekufa kwevanhu tichanzwa kubatwa kwevanhu. Ndizvozvo. Ende vanhu ngavazive kuti imimi vagari vemunzvimbo ndimi munokwanisa kubatsirana nemapurisa, nokuti mune zvimwe zvamunotoziva zvakawanda zvamunogona kubatsirana nevanhu. Kune masuggestion box, kune mafoni ekuti munobatsirana nechi apa pasibe kuti ukanzwa chinhu unonyarara apa. Ngatibatsirane chikonzero mangwana auzivi kwazviri. Ichokwadi. Mondi idzi dzinogona kakuataka iwewe Ichokwadi. nemhuri yako. Ichokwadi. Hanzi bonus yakarohwa yese nevapfana ndinonzi blashuto paziko nevapfana. Aiwa nemhuri. Asi bonus yakatouya ikarohwa nevapfana. Saka yakauya. Kwete kuti hanzi handina bonus. Aiwa Addington Mphwanya. Tenda iwe imi. Saka chiudza bosi vadzokorodzere. Sudzurai chimwe. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba. Paka. Ndisati ndataura nyaya yekuhwedza, mukoma KB ndakabatwa nevabereki nozuro vakakwira kombi yaienda kuZiko tollgate. Ichibva kupi kombi? Ichibva mutown Harare. Kombi yaenda kuZiko tollgate, vabereki vari kuti vakachema kuita senge vacharidza muridzo vakwira kombi. Kombi iyo Ziko tollgate yairatidza kuti haina mashocks, yairatidza kuti haina mabreaks, ichidhiraivwa nadhiraivwa uchidiki, iri kombi yewhite yavatipa nenumber plate adzo. Kombi iyi mafambiro ayaita makatanga muine murume 1 aicomplaina nokuti yaiti kana ichifamba aidzenga zvekuti akaenda kumberi kwaimwe woenda mberi kwaimwe, panobopa mabreak uda kusangana neimwe motokari yairatidza kuti kutizira one side yobva takakurira mashocks kumashure. Kuchibva kwaita munhu 1 acomplaina akanzi izvo dai manga magara masara nokuti kana makwira kombi inoyi ari kudhiraivha ndini. Akataka kurova mapotholes achifamba nemotokari, akazoda kunopinda mune imwe mota ndokubva aita mabreaks mota yakada kubuda muroad. Ndo pakazoteka kukomplaina vanhu vakawanda pamusoro penyaya iyi. So vabereki vanga uri motokari iyi vari kuti iwo dai taiziva mwene wemotokari iyi atichinjira dhiraivha uyu mwedzi unoyu wezororo anogona kuuraya 1 haatsurike, 2 anoti ndini dhiraivha, 3 haatendere vanhu varimo kuti vataure. Vari kuda kuziva mwene wemotikari kwete kuti motikari yacho inofanira kunge yakanaka. Vari kuti kufamba anokwanisa maitiro adhiraivha anotoratidza kuti ahase ndiye anoudza muridzi wemotokari kuti motokari yandiri kufamba nayo haina kunaka, nezvairi nezvaari zviri kuratidza kuti vamwe muridzi wemotokari atorina nguva yekuziva kuti motokari yakaita sei,
nokuti kubva kuna driver kusvika kumotokari aina kodzero. Vakwanisa ere kuenda kunoripota pakamba yemapurisa iri padhuze? Vangachiti tiri kutoenda kumapurisa izvezvi kutiudze mapurisa, asi chatinoziva ndechekuti kana isati yabatwa mwene wemotokari iyi haazivi motokari tapiwa manamba place uyezve iri yewhite ichienda kuziko tollgate ichibva CBD Harare. Kwanzi driver yeye haana kodzero kushanda nevanhu ende vanototi kwanzi iye chaipa chake hatifungi kuti ane basa neupenyu hwake. Kuti ndi driver rebaba Isabella pamasori driver kana kuti ndiwo nyaya dzekuburukirana? Ndedzekuburukira ndivava kutoti kana kadhi remhezi pamwe anenge storina kokana usina kadhi remhezi chitambi obvious hapana. Ndobvapo mukoma KB. So vateereri ngavatoreka nhamba idzi. Zvakangonaka kungogara nenhamba ka dzeZRP National Complaints Desk kuti kana une nhunha une zvichemo kumapurisa unokwanisa kakufona panhamba idzi ipapo konapo wobatsirwa. Landline inoti iyo 0242 ikodhi yeHarare, namba dzacho 7036 right 703631 703631 703631 kana WhatsApp number dzinoti idzo 0712 800 197 0712 800 197 0712 800 197. kungotora chete video kungotora chete photo wotongotumira ka pa WhatsApp number idze ku police vakutoita basa ende kombi high roof. Torai video, torai kama number place, mongotumira ka pa WhatsApp number yeZRP handitika kuitira kuti vatange kuita basa tuite seito save ka upenyu wevanhu vakawanda. Icho kwa dembo ya Zimbabwe paka wetsa zvekare sorry nangoti ndikodarika nekuwedza uko chimwe chokuwedza chiri kuti kudini kuwedza mukoma KB. Kuna baba vakanga vaine mushandi wavo aifudza mombe pamba. Mukoma naye paifudza mombe mukoma akangorwara achibva afa. Ndobva torwa nehama dzake achibva aenda kunovigwa ndobva achengetwa. Vakataurawo sokuziva kuti mukomana uyu akambonzi ainzwa musana akamboti ainzwa musoro zvakawanda zvairwara kunyange kuchipatara chaiko akatonzi pakadhi rake raitoratidza kuti ane urwere waimborwara ndobva achibva avigwa. Avigwa kudaro iko zvinozvi kubva zvaavigwa mukomana uyu igore rechi7 akatofa vamwe vana vababa ava vari kuprimary vachienda kuchikoro. Vana vababa ava iko zvinozvi vakura vamwe vakaroorwa vakadzoka pamba right pamba apa iko zvino hapana mwana mukomana pane vana vasikana chete. Vanasikana vari kuenda kuitaiwo vatatu. Inzwai Zimbabwe, vanasikana ava sezvo variwo vari pamba baba namai vakura vana ava ndo vaitokwanisa zvokuti izvo vanofudza mombe vachipanana majuti vamwe vachienda kumunda vachiita sei. Tinozviziva vanhu vakawanda madzimai kumusha vanotoenda kumombe vachibata gejo zviriko right. Vana ava vakava kuti iwo kana vakufudza mombe nguva yaunonovharira mombe mudanga vanoona mukomana uya aifudza mombe akamira padanga votisa so vaisataura kusvika vasoti baba regai tikuudze kana tabva nemombe kunofudza tikukumira maende kunofudza imimi kunovharira imimi. Vakati nei ini ndine rimwe basa randiri kuita zvikanzi tikaenda kudanga tiri kuona mukomana uye aifudza mombe akamira kupi kudanga but munhu uye akafa. Baba vachibva vagara pasi ine mukadzi nevana zvikanzi mashoko ari kutaurwa nevana vako vari kumaona kupi ndikanovharira mombe inini handione izvozvo vari kundisvibisa izvo zvipama kutofamba chiudza vanhu izvozvo saka vanhu vanenge vakuti ini ndakauraya munhu handikuvaona pano ndobva vadzinga vana vadzinga vana vakataka kufamba vari mustreet ndokubva vatorwa nemumwe munhu akati vana vakadai ava vangagara vachinzi vane kwavanogara rega ndivachengete. Vana ava vakura sei? Vana 17 21 ne14 vari vasikana ende vanga vasingasiyani. Ndobva vatorwa nemumwe munhu akati gare nemi ndobva vagara nemunhu uyu achiti ndokwasi mustreet muri panapa onai pekugara muchigeza muchidya muchibatsira unawo nevamwe vanhu vepano mabasa asi panapa handina basa rekukutambirisai. Munhu uyu akatora vana ava ndiwe kupi? Akati ndokuwedza zvakare iko kuwedza nzvimbo dzakasiyana. Alright, nzvimbo dzakasiyana. Vana vachibva kati kana mawana basa anenge awana basa ngaite sei ngaende but muchibva panoonekera musagare musango. Munhu akatora vana ava ndobva afa nematambudziko afa kudaro munhu uyu
ndokubva vafamba pavakafamba kapinda mukati meguta reHarare vachienda kunobatsira zvikanzi hapana chinhu chinoshamisa apa ko vanhu vari pamba penyu vasiri veukama vakachengetwa pamba pemunhu wendivanani zvikanzi vana vakatora vakadai zvikanzi vana ivavo ndivaita kuti munhu uyu afu akafa munhu uyu akafa ndio baba vepamba ipapo murume anga nemhuri yake zvikanzi mapfira nyaya yekutora vana vakuchengeta dzorerai vana kumbe kwavo femi yechibateka kufamba ndokuye kwakapinda mukati meguta reHarare ndobva vaenda pavakanobatsirwa pakunobatsirwa ipapo zvikanzi aiwazve musati maita zvinhu zvese ndiri kuona munhu akamira padanga remombe aifudza mombe ndiani zvikanzi isu sati muzivika isu zvikanzi aiwa bvunzai vanhu vauri kugara navo pamba ipapo mukavaudza nezvemunhu padanga remombe vanokuudzai kunobvunza vana zvikanzi kumba kwedu kwatakabva ikoko kutodzingwa kwatakaitwa kumba ndonyaya takadzingirwa kumba yekuti tiri kuona munhu akamira padanga remombe but munhu uyu anga ari mushandi wapamba pedu but akafa patakaudza baba kuti endai kudanga isu hatichadi nokuti kune munhu ari kumira padanga remombe wataiziva achigara pano but akafa takabva tadzingwa nababa zvikanzi ndo pane nyaya moyo munyoro wamakaita wanga wakanaka dzaive tsitsi zvadzo but dzaive zvakanaka ndo zvaita kuti vanaita sei wafunzi iwewe ndowakutora vana ava munhu akafa uye ari kuti iye inini ndiri kurwa ndikarwa nekuvana vake zvichabuda ende ndokwatakakwanisa kusvika iwo zvaukatora vana wakaenda nawo wakutofanana nemunhu akaita sei akandiuraya dzorerai vana kumba kwavo vana vachibva vanzika vagadzirwe kuti vadzokere kumba uko nekuti vakasvika kumba kuna baba vawirirani vana vachibva ita zvavakaitwa vana vachibva vadzokera kumba vachingodzokera kumba baba varohwa nezvinhu izvo hazvisi zvinhu zvaakurova baba manjeka ndeye munhu uya akafa uya nenyaya yekuti anga achiendera kuvana but kuvana hakuchasvikiki nekuti vana vane zvavagadzirwa pavadzokera pamba ndokutaka kuvataka baba kutaka kutaura vega vachivedzera kuti inini pana padai manditsvagira hama dzemunhu akanga achisevenza pano nokuti rufu rwake rinochokuita neni handii kutotsvaga munhu wacho akanga auya pamba ndokushanda pamba but achishanda pamba apa mazuva akawanda nemari dzakawanda anga asina kupiwa munhu maurayiro akaitwa ndokuti baba ava vaida kugadzisa zvinhu zvebaba pavo kusingisa kurima pamwe chete nekupfuwa but mukomana uyu zvakare anga nenguva yakareba achishanda pamba apa achinzi kana ndichinge ndarima iwewe unofamba nokufudza nokurima nesu kana tichinge tapedza kurima patinokohwa ndo panichakupa mutengo wakati pakutokohwa zvakakohwa nababa vavo zvavakawana nezvinhu zvavafanira kupa mwana zvakabva zvasiyana tobva vauraya mwana vakauraya mushandi ende hama dzake padzakauya dzakanzi mari yake takataita sei tanga takamupa ndoimwe mari yaendesa kuchipatara tange takamupa ndonyaya yakubuka nhasi saka izvozvo vanhu ndiri kutaura vatori mukati meguta reHarare kwavari kubatsirwa yafamily ina baba ari kutungamira iko zvinozve ndiye baba wacho chaiye nyakuuraya mukomana wemombe ari kutaura ega kuti ndini ndakauraya ende chiri kushamisa vanhu ndechekuti vane zvavari kutaura kuti vane zvimwe zvezvimwe zvakabva pamunhu iyeye but ndiri mukati mekutaura nedzimwe hama pamusoro pevanhu ava vane hama yakafa vari kuti munhu wedu takamutarisa akagezeswa zvinhu zvake zvakakwana asi baba vari kushevedzera kuti vane zvimwe zvezvimwe zvavaitoshandisa zvakabva pamunhu uyu saka musakabvo mushandi akabva adzoka akuonekwa mudanga remombe vana pavanga vachifudza mombe vanasikana ndopakazoudza vabereki kuti pane munhu watiri kuona kwete pane munhu watiri kuona nenge tiri kumuona mudanga nekuti aifudza mombe papa pavo vaimuziva sikanzi ibvai pano mukundifumura so vangafunze baba vana vachivapa sei vachitaura nokuti baba vaiziva zvavakaita uyo murume akaita tsitsi yekuchengeta vana achibvafa ndokwakazobudira nyaya baba Isabel so veukama hama dzemurume aichengeta vana akafa vari kuti kudini hama dzimwe dziridzokera mashure munhu ari nyaya yekufamba mukadzi nemurume wake hama dzikaona dzimwe dziri kubva kumashure dziri kutya kuti toita sei asi vamotoshiedzera kuti veukama dai mamira nemunhu uyu nokuti hatizivi kuti mhepo iyi ikasapera inoenda nekupi nokuti yakafanana nengozi munhu akafa uyu ngozi inobata rudzi rwese but vanhu kuti tiri kutya but iko zvinozvi ane paari izvezvi mukati menzvimbo yeguta reHarare Zimbabwe muri kunzwa kawedza
part 2. Padze part 2. Munoti kudini konacho? Regai katinzwa kuti vanoti kudini ndakakubata zvakanakisisa Kanyemba naBhozvo ndiitirewo kapfo kuna tanyaradzwa mafusire chipo munyoro nemhuri yese kwamafusire yose. Kanyemba udza Bhozvo kuti andishedzewo katatu ndinonzi tafadzwa mafusire kwagutu kwamazuru. Tafadzwa mafusire, tafadzwa mafusire, tafadzwa mafusire. Po rikiti vu 0713938538 kana 0789600748. Baba namai amene musarurwa padomboshava vakachibata chimuti kuti dzvi. Kanyemba naBhozvo baba vekuraya mwana avo nokuda kweumbavha wekuba mombe kwavakaita 25 years vari mukati. Ndini ndadaro Clayton Zulu kumadziwe kurafi ngora udza Bhozvo ngora andimutseka tatu. Clayton Zulu baba Isabel. Clayton Zulu, Clayton Zulu, Clayton Zulu. Po rikiti vu. Notenda Zimbabwe nokuramba makabatsira pachimuti ipapo hanzi baba avo baba avo hanzi kudini kona believe Zembe pabocha. Sorry message yacho haisi kunyatso kusvika mune zvakanaka asi yabva kuna believe Zambe pabocha. Icho chepahwedza chakanyanya Kanyemba naBhozvo mapurisa batai vanhu ndinonzi Russell Marufu kuchitungwiza ku St Mary's kuriseko ku St Mary's nhasi timu ndi baba namai Derezina padomboshava pamungate pariseko padomboshava pamungate pane vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri akabatsira mhuri iyi yakaurayirwa ka munhu aishanda ka pakufudza mombe. Icho kwa dimodi yeZimbabwe namba 0772 143 143 0772 143 143 kana 0776 906 811 0776 906 811 0772 143 143. Tinotenda pfapfaidza chimwe. Icho kwa dimodi yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsotsura dziri kuitika matimana wese nyika ino. Mamukaseko Constable Gwena paEpasi, Assistant Inspector Manyawu pa Glenview, wamukaseko Sergeant Karungaire ari pabudiriro apo chimuti wakabata. Wamukaseko timu rekora kabata chimuti. Inspector Chakanza pamuchena Commissioner Bapotemba Nyali chimuti wakabata kuti tsve. Wamukaseko timu resabata chimuti ndiroza kuti munenge muri kwati pakufamba na chimukari muenda nacho. Paka Zimbabwe. Chandapindira iko zvinozvi ndeche pa Epperton pa Epworth muri yeZimbabwe. Pa Epperton Epworth apo kunonzi ku Green Valley. Kune murume angane mukadzi nemwana. Mukadzi akatenga kuita zvinhu zvake, akungotanga kungotenderera nekuita zvinhu zvake, achienda kuBhawa kusvikira murume aziva ndobva angotora tambo. Ndobva azvisungirira achiti ndazvisungira nokuda kuti mukadzi akuita sei akuenda kuBhawa nekuti tanga tisawirirana. Sautaura kuno kwatiri kuti murume uyu akafa but nyaya yakatora pamusoro nekuti ndazvisungirira nenyaya yekuti mukadzi wangu akuenda kuBhawa. Asi mukadzi anga kutoratidza kuti iye pachake nezve murume achadi haachadi ndobva aenda kuBhawa. Instead yekuti murume angozvigamuchira kuti mukadzi akuenda kuchiBhawa murume achibva asungirira achibva afa. Baba Isabel vaviri ava vane mhuri. Vane mwana mumwe chete. Mukunetsana vakataurirana here vakaramba nere official gupuro kuti handichakude hama dzeuyu dzikazviziva kana kuti vanga vachiri kugara vese. Vanga vachiri kugara vese zvongoti mukadzi ndiye abuda mumba akutongara nevamwe vakadzi. Vakuta singe kuna vamwe vakadzi vanonga chiroja vave neshamwari dzidzo vachienda kuBhawa. Siya zvikuti kana mumwe apumuka akaenda tichagadzisa nyaya toita sei totaura kuti mberi tichienderera kumberi. Instead kuti nyaya igadziriswe akatonzwa kuti mukadzi akutogara nevamwe vakadzi achisiri kuhama akutoenda kuBhawa. Aziva shoko iri ndokusisa patambo achibva sungira achibva afa. Vanhu sei vari kuti murume uyu akazura nechikonzero chokuti mudzimai anga achienda kuBhawa. Akatoudza vamwe vanhu kuti nokuda kwaizvozvo hapana chandoraramira beta ndife. Mudzimai wangu akuenda kuBhawa. Akuenda kuBhawa. Baba Isabel kuperera. Hai. Saka izvozvo murume uyu akatofa. KuEpworth. Ndecharini ichi? Ndichanezuro. Unyoro huno. 0713938538 0713938538 tiripo pachimuti ipapo. Hatibvi zvakudaro ndinonzi Emmanuel Kwizombe kuHarare South. Emmanuel
Kwizombe kuHarare South akachibata chimuti hanzi kudiniko hona message yasvika pano vakomana ndanzwa nekudyambwa verengare woka yangu tsamba I love your show guys tinotenda ndimutsoka mudiwa wangu Mai Tsungi Chikwava nevana vedu Katsungi Tsitsi Beti na Blessed na baba na Mai Tongai Chikwava nevana vavo Tongai Kenneth tiri vanhu tinashe mugove Tabethi na Clever pamwechete kana Givi Maravanyika kana kuti chavazhinji ndinonzi Rekenias Chikwava kana kuti baba Tsungi kwamurambinda pamugweni school chakabatwa chimuti kuti dzvi baba Isabel regai katimbonzwa ka vamwe vaterere kuti vanoti kudiniko neidzi dzamatsudzuraka dzekuhwedza mbiri pamwechete kana cheku Epworth Skin Love uyo aipfeka jezi number 13 muma Warriors uyo nhasi ratove gore rechi 13 atisiya gore ra 2012 rara murunyararo Adamski zorora murugare tinoramba tichikurangarira basa rawakabata ndini Love Mokashawo ndiri pakuwadzana 1 Harare baba Isabel maWarriors vari kusimuka nhasi vakananga aka kuMorocco uko vachaenda aka kunotamba mitambo ye 2025 Africa Cup of Nations vari mugroup B nenyika dzinosanganisira ka Egypt, South Africa ne Angola. Hanzi rorai ndimi kuitira kuti maWarriors vaende kunokunda kuMorocco. Ameno kuti makavagadzira iko maWarriors edu. Aiwa tinovashungira zvakanaka. Yes. Inyika yedu ndo kuti isusu. Right. Kwete zokusera tichiona vamwe siyasiya. Tinofana tikaona vamwe tinenge tamboenda kunoona wabati zvakawanda zvakasimbira patiri senyika yeZimbabwe. Saka maplayers edu tinoti in the name of Jesus vanonga varoko kwete kurova nemaoko kurova nemakumbo kukanda bhora mugedhi tokatawina vanoziva ka slogan yedu bhora nechi naked bhora naked. So please amaWarriors endai kamunota se munotsudzura kwamuri kuenda ikoko bhora ndimi ingova rovai 1 chete woreka kudza kungora 1 baba baba again 1 inorwadza piorota Roman Tipaini for the Peter Pro afaya tu sipekeshera mturaiva jumanda wakati wemba kemenikiasha si piniti horomaid circuit akiro wudi pinifo waka chweba si piniti horomaid denyorosha akirosha oiri po rikiti go Warriors score vakomana vekwedu tinokudai endai muri varatidza vachada kukubata baba Isabel munobatika seiko icho kwadi mukoma KB ndisati ndaenda ndirokumira ndiverenge message iri panapa pane murandakadzi ari panapa mukoma KB ari kuti ndiri kutsvagawo baba vangu vanonzi Jimmy Kombora vaishanda kuPlumtree vari mupurisa zvekuma 1980s vanonzi vaidanana naamai vangu vanonzi Sani Ndevele uye vakapedzisira kuzikanwa vachigara kuHwange. Kana pane anovazivawo kana hama dzavo ndibatei panhamba dzinoti 0777 136 914 0777 136 914 ndotenda kune vose vachandibatsira ndati izvo muri yeZimbabwe anonzi iye ndiri kutsvagawo baba vangu vanonzi Jimmy Kombora vaishanda kuPlumtree vari mupurisa zvekuma 1980s vanonzi vaidanana naamai vangu vanonzi Sani Ndevele uye vakapedzisira kunzwika vachigara kuHwange. Kana pane anovazivawo kana hama dzavo ndibatei panhamba dzinoti 0777 136 914 0777 136 914 ndinotenda kune vose vachandibatsira ndatenda tinotenda paita munango pantedwe hello pa National FM mamukasei tamuka mamukasei aya vanhu vakuda kupinda mukati kaDhisemba uno asati apera kudai taurai zvenyu aiwa ngavagare imomo nekuti vokutiza kwavaita kwatinozo ndo vakauraya mwana ende mwana haisi mhosva yake nekuti akatozviziva kuti kumba kwavo kune mombe vanga vamuudza here kuti mombe ndedzekubai kuti mwana kuti baba vane chekuita nezverufu rwemwana aiwa havanacho vanga vachitiza jii kutadza kugarikika panhamo kana vasina chekuita munozviziva kana kuti munhu afirwa pfungwa dzinenge dzisiri panzvimbo aiwa pane pfungwa dzacho kana handi vanhu vanenge vada kuti vabatewo maoko achikunyaradza kuve vaimboenderei ivo kudzoka kupinda mukambawo nyaya ingori pachena ibaba vanga vaende mukati regai tinzwa kuti postmortem inoti kudini amake Nosta
postmortem ichaita kuti mwana akarohwa takatomirira mari dzauti acho makafamba zvakanaka ere kubva kwaRusape zvakanakisa chaizvo amakanosa takadakidzwa kuti we tinotenda nekutsigira kwamunoita chimuti chimuti ndechedu right ingoti turuva shoma shoma tangomuta vese vakateerera ingoti makakosha kujecha makasara muti here ndozoudzawo vanhu kujecha kuti next time mafoni isai pakanaka vanhu vakabirwa mafoni musiye kumafaro musadarozve ndakaita pungwe takagara kapai vanhu vakabirwa mafoni hai ngavasadaro kani vanhu vakaba mafoni. Motivational quote of the day tiri kuipiwa kana Vincent Nyika Dzino ari kuti iye tinkwanisa lini kurokota na kufika patinenge tichinyanganira kana tikaramba tirakarira manja. Tinkwanisa lini kurokota na kufika patinenge tichinyanganira kana tikaramba tirakarira manja. In the end, it is important to remember that we cannot become what we need to be by remaining what we are. In the end, it is important to remember that we cannot become what we need to be by remaining what we are. Hatikwanise kuwana nokuita zvishuo zvemoyo kana tikaramba tiri zvatiri. Hatikwanise kuwana nokuita zvishuo zvemoyo kana tikaramba tiri zvatiri. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kakuna Vincent Nyika Dzino. Rekesani tipe kuti ndiani munangu ari pantedwe paita 0713938538 paita munango. Esto yape malo. Bwana Bosho. Ziri sai mkuru wangu. Nimishedi baba Simba Addington Mpwanya pakuwadzana. Addington Mpwanya baba Simba pakuwadzana tibatsire tinzwe. Ngoma takamirira postmortem ka. Awo babawo ngavambopinda mukati. Ngavapinde mucontainer kadeni apana kana kumbotendererana nasei avanhu vakauraya. Sei muri kudaro? Netika uye vakazouya vachizohwanda mukamba seitsvage chimukamba wati bata maoko unhamo. Vakauraya saka ngavagare mukati mwana avigwe iwo mugara imomo ma20 years awo kana life in jail. Mukoma Addington Mpwanya. Mukoma. Kana ukafirwa ukasangana nedambudziko unomboita mediso. Zvemamineti kakuti zvimawazi. Unogona ukarega kubatwa unogona utombopinda musango utombotenderera. Asi unozoita akanormal zvako after auzoita 48 hours. Ndo zvakaita baba ka. Aiwa but saka isusu postmortem ichatoura ichitaura kuti mwana vakauraya ndo vakarohwa mwana vakauraya. Okay. Saka navapinde mukati hazvide kusekerana nawo. Nagumbuka singaite baba. Zvinorwadza kana vari ivo vane chekuita nezvirufuro rwemwana zvinorwadza mukoma Addington. Zvinorwadza singeti bhuti mwana hapana chaanoziva vakamuuraya ere. Anoona bhuti ngavapinde mukati hapana kana kumuramba kwavanoita. Rega timirire kuti maresults anoti kudini. Lekezani tipase kutenda kwa mafuti ya nkhomba kuna mwanzatu Caroline Tulani Sitole watu werengera kamfesto muntu ndwatonga pabodzi kana nambia sinango nkhani ziri kubwera kana ora za 1:30 pano pa National FM Agonatane ko ayavu Martin Dumba Senior ninza kuti munachipata kachimuti kuchinoi kumweko Sergeant Machoti kwiriseko kwa Rusape pamwechete kana natapiwa bvekero kwa Jecha uko Selo Kamonze kubudiriro Courage Mahara ku Crow Evans Mutenga ku Borodeo Rebecca Chirenga zviri kufambere pamwechete na mukoma Andrew Romo hanza KB na Bocho chimuti ndakachibata kuti dzwi paita munango pantedwe National FM hello. Hello KB. Makadiko mama. Tiri pamakadio mtala na Mairopa Waterfalls. Mairopa pa Waterfalls hapa. Ya babao vanozazo vakaita pamwanawo. Nekuti seiwo vakazotiza vachinzwa kuti mwana enda kupostmortem vaiziva kuti chabuda chokwadi chekuti mwana uyu akarohwa ipapo ndosaka vakazotiza ende sekuru avo vanoziva nyaya dzemwana wavo ngavabatwe vese ende sekuru vari kunzi vane kuviga kwavakaita zvinhu zvakafanana neshamu ende mwana anenge ainzi aibayiwa zvakare zvese izvo baba havana chavakataura but vaiziva zvese baba sekuru avo vanoziva vari pamwe chete nemwana wavo vatori nemhosva mbiri vanhu ava vane mhosva yekupa nemhosva yekuuraya vatori nemhosva mbiri. Mairopa sei muri kuti sekuru nemwana wavo vane chekuita nezvirufuro rwemwana komana uyu?
sekuru ava vaizoviga sei information yemwana wavo uyu akanga enda kujesu. Kufungidzira kuri kuita vanhu. Aiwa, ko pavakazoenda kunosunungura mombe idzi vaonoti mwana wavo abatwa nemhosva wakasunungurirei. Hei, pamwe mwana aingofungidzira chete. Aiwa, vane mhosva sekuru nababa vanoziva zvavakaita pamwana. Alright, tomboti ndimi Major Street maisa mutongo upi pakadai kana abatwa nemhosva? Dana ndini Major Street ndachangira kuna sekuru avo vechikuru avo. Makore mangani? Information yese. Makore mangani kuna sekuru? Kuna sekuru ndogona kutovapa 7. Ko mwana wacho? Mwana wacho ndogona kumpa 5 nekuti sekuru ndowandi kutanga topa mhosva sinu nekuti ivo vari kuviga information munhu wechikuru. Vari kuratidza kuti imbavha hombe kutodarika mwana, pamwe mwana akatozoona kwavari. Ingopa isandi vaviri vatatu. Alright, ndoda kukwasiwa hama dzese dzikwachiri dzinonwa, ndigokwasiwa family yese kwaGomo, ndokwasiwa inimi KB naBhozho, ndatenda. Tinotenda maita basa. Muri kudyira kupi kwa Christmas? Christmas tiri paMurehwa Bhozhongora. Ndokumusha? Ndokumusha. Kupi kwacho? Murehwa senda chaiyo. Ipapo. Mutikoke. Tinotenda. 11 minutes past 11. Rega katinzwa kuti Zimbabwe inoti kudiniko kubudikidza kane ichi chekuhwedza. Tibate pa 0713938538. WhatsApp kana makozi kana pa 0789600748. Hello pa National FM. Hello. Hello Kanyababu. Zviri sei? Ndinani chamwari ndimofera pamazowe apo. Makadini ko mofera kuriseko kumazowe? Ndinani zvangu chamwari awo babawo chamwari babawo mahwana. Vapi vacho? Awo babawo chamwari babawo wanouraya babawo monja. Baba vapi? Vekuraya mwana here kana kuti vemombe ava? Mofera muripo? Iripo. Yes, tibatsirai tinzwe. Sorry mofera, ameno zvanga zvichita nhare yacho. Aita munango. Hello pa National FM. Mamukasei mashona ni Central ne Midrand. Zviri seko mamukasei iwe. Mushe Langton Chingoma. Pa Major Brown. Major Brown. Tibatsirai mukoma Langton Chingoma. Hanze moyo muchena unourayisa nemazvona. Zvakaoma. Saka mudhara uya aenda kumbatsiri nekurohwa kwakaitwa here kauntaya. Baba Isabel. Hello? Ane mata akazorohwa nezvinhu here mudhara uya. Ichokwadi? Ndozvaendera kumubatsiri kuti anobatsirwa. Aiwa, iye pachake ani kutotaura kwari kuti nekuti akutoona futi munhu uya akutomuona pachake iye. But handidanzi mushonga wengozi kuiripa here, ngatanga agadzirisa kakurwara kwake kwakuita kuna basa kubhozi ndiye akazvikanyira ega. Bhozi urwere urwere hwaanawo ndowaita kuti aende kumubatsiri, ada unorapwa urwere hwaasangana nahwo kawo. Yes. Asi mhosva dzake idzi haasati aripa. Mhosva dzisati dzaripwa hongu. Anofana kuripa uzotanga kurapwa kuti asasangane nezvinhu uzotanga kubatsirwa iye mushure mekunge atanga aripa, bhozi anofana kutanga aripa uyo moyo chena uyo ozoripa futi then atanga aripa uyo mufana wekushandiswa asinga ukuurayiwa kudzinza kwake kune wakasara wacho koripwa then kuzoripwa futi kune uyoyo wemoyo chena. Anombozviona? Tingamhanye kuti timurapise enda kumbatsiro, mubatsiro bva mugamuchira kuti ngatimurapise aite bho. Akata bho achazokwanisa here kuripa mhosva dzake dzekumashure. Nyaya iyi inofanira kusvika kumapurisa here? Kumapurisa inosvika because handiri mukuona kuti pari kubuda nyaya dzokuti akashandiswa futi mwana wayo. Akashandisirwa mahara. Saka inogona kuripotwa kafuti enda kana kumedza kuti kanyaya because pari parorodza kuti pakasara zvimwe kuwirirana kwanga wakaita agreement yanga wakaitirana kane mufano. Haana kubhadhara. Haina kuzozatsikidzwa mushure mekunge akazoita akabva murovera pasi abva muuraya. Saka panofanira kunge pachitoitwa medha kuti futi inofana inonzi
Labor Court inofana kupinda ipapo kuona kuti mari dzake dzanga anadzo dzese dzanga dziri mari dzafana ngachibhadharo. Then kuzopinda nyaya iyo yekuti kuurayiwa kwakaitwa iyo manje haizoenda kumapurisa kai. Iyo inenge yakutooneva kuti kune matara anoona nezvechiwanhu aya kuona kuti angakwanisa kuripa zvakadii but nyaya inoitika kana pane mhepo manje mhepo ndiyo inenge yakutaura kuti kuurayiwa kwamakatoita mwana wedu tingada kuda zvikwanisira zvakati nezvakati. Kana kuti iwo vati mwana kumana iyo ndo vanenge vakutaura kuti mabuda pachena kuti ndimune chekuita nekuuraya kufa kwehama yedu kasara ichita kutoto kuurayiwa kwamatoita makufanenge muchiripa mombe dzakati bosi pakatadza kuripa animoza kuti mushonga ungozi kuiripa hapana zvimwe zvamungakwanise kuita zvoti hanzi wabatsiri chichi but kana musina kuripa hazvishande manje. Ya pakaipa rega tinzwa kuti vamwanoti kudini paita munango pantedwe Chimuti hello Kanyemba zviri sei mushe wena ndimuna chebhonzo kana Father Flower pano tono adi Kanyemba na Boston mati munonzi ani Father Flower kana ndimuna chebhonzo pano tono Father Flower kana kuti munashe bhonzo pano tono yesayo aure unge huku Kanyemba munaure unge huku baba. Yes. Ayo mwana wavo kubava chira mwana tine mhaka yakapara wasite mapurisa ngaite basa. Mapurisa ngavaite basa. Mapurisa ngaite basa unopara kupinda mukata kujeri kuruda vanorima mvura iri kunaya baba. Kujeri kuruda vanoita sei? Iwe munashe bhonzo Father Flower network manje tikendwa ni minutes past 11 ndio pafika ndawe pali manje. Darweni kunyombwe right Pagas ku Darweni kunyombwe. Pagas rigidi paita munango papa Isabel ishida FM hello Bonjo. zviri sei Iliponi zise. ndiani wedu uyu Frasi ya mabhuku pachirumanzu. ani Frasi ya mabhuku pachirumanzu. fesi ya mabhuku kwa chirumanzu Ina hangu ndagwadziwa nenyaya yababa vokurova mwanawo. Ndinongoti baba nemwana wavo ngavafire mujeri. okay Baba vakaita secret yakaipa dai vakangoti mwana wangu waita zvakaipa usungwa kototi ivo vaivanze zvakaipa kudaro. Ndozogwadziwa neyababa vokuuraya mufudzi womomba. Vakapinda vambovasiya vakadaro. Vambogwadziwa sezvaiona vana vachiita vachizviramba. Vamborwadziwa. Ndo zvakanaka chazvo bosika tichiudza vabereki vedu ngavabvume zvatoita vaudzawo kuti zvakazodai. Ndo maonero angu woini. Ko uyu murume wokutora vana kuti vachengete kuti vasagare mustreet akazorohwawo nenyaya dzababa oitwa sei? Uyu dai vedzinza rake vatomunda aenda kuna baba vokudzinga vana vanoshandawo nesimba aripiwe. Varipiwe. Because uyu angaita rudo rwokubetsera vana munhu wakwaye chaiye. Anga kagona asi ndinototi dai papana vanobetsera vamumutsainda kumusha kwanu. Bete anoita kuti zvinhu zvake zvibhadhako. Aiwa tinotenda ingopaisando vaviri vatatu. Ndinomuta hama dzangu dzose dzekwamabhuku. Ndomuta vanhu vanogara muyani kwamasimba ndichiti makadiko handaitorima. Aita basa. Christmas munenge muri kupiko? Tetiri kuno kwachirumanzu kumaruzevha uko. Makaigadzirirei? Yekumusha inogadzirirwa here inogadzirirwa kuchirungu. Waigadzirirwe? Yekumusha haigadzirirwi. Alright, munongozoona kana yasvika chete. Vachada kukubatai kuti vakusvitse nyaya munobatika sei? Vanoda kundibata munobata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sa Isaac Ndebvu Wasu Pazindoga po rikiti
mphamvu kanyemba bhonzo na boshongora timbwera pomwe mangwana ndichakusiyanika na Lucy Ngosolo asi numba yemuonekedzano momento